akaupa gupuro munomu tuwezisina garitesi unoati handisadana naye handisiyene zvacho ndiri munhu munyama ndiri munhu murume ndiripakutsvaga saka ameni vangu havana murume ndina mukadzi tiri pakushamwaridzana hatizoti zvinopero sei What is it? It's a matrix. That is a good. Without that, support your city, our mammoth in what is it? Achiterira, but the bus can not put some scanner to no airplane, like I said, that drive and the gas will be as soon as one drive for a mammoth in what is it? Wawana mamma. Cannot photo panotora haven't mamma. No, sakanaka munobira ataura kuti ndiripakutsvaga ndiri kumborova rovo unoziva kuti zvinokanganisika kana patsimeka wazvinzwa here hanzi zvinhu ndiri kudya saka wotudi ngavangondibhadhara sezvo murume uyu asati aisa signature yekuti haasati anoramba zvachose dia reason hanzi mutowo kupiwa nababa ndibhadhari nekuti asati apfudza wedding yake iwe chibaba ndanyanya kutaura mambari anozotipa mweta mubvumiro wotitamba naye pani uye ari kuti mudare mamambo ndakabudisa gukoro rangu zviri pamutemo tikarambana nomudzimai asi nhasi sei mudzimai ari kunditeedza tikati noizvo zveikodzero kuti unogona kumuita kumubvunza asi chibuda kapachena nokuti uri kufambidzana naye nokuti apo uri kuhwanda munzunguka iye mhuno chete iri kuhwanda zvisi mwiri wese uri kuita uri kuoneka akazoti aiwa shuwa uyu muramu wangu tiri kufambidzana tikati aiwa nyaya yako yanaka kana uyu ukarambana naye tichienda pamberi pamambo uchitaura kuti mambo korizini yekuti bvunza kuti sei ndiri kudana newe ari kuzviwana pati ndo yakabudana mubvunze imichena yemupesa nyaya panzi yari kora yedu isarei ndati mubvunze kamabi yako mubvunzi wangu iteedza sei kuenda kakupa gupuro ndakutaura nachada nezvako kuti watadza kuwirirana ndiri kuti ndoramba ndichikuteera nekuti muchindiona ndichiuya muno ndinotori nemaofisa andinofonera andichibvunza maadvice vachindiudza kuti amai mwana you are still married to simba rashe kwaturi nekuti marriage certificate ichiripo muchiri musystem yekuratidza kuti makaroorwa nasimba rashe kwaturi saka kusvikira taenda kuhigh court waisa signature iyo yawakamboisa kuti unondida kusvika murufu taparadzaniswa nerufu iye ndo yandiri kungoda chete kuti kana waisa aiwa unenge wasununguka munhu wamwari ini ndinenge ndasununguka handizi kuramba zvangu kuti mufambidzane naamainini asi mukafambidzana signature iyoyo usati waiisa yawakamboisa kuti unondida usati waisa yekuti hauchandida aiwa zvibude munotondibhadhara wazvinzi ndiri kuzvinza sandiri kuti daro ine harina simba here rekuti ndipe gupo rokuti taura kuti hatichadana handichamuda iye ari kuti kushesa kuti haiko ndinofanira kugura muno madado hatikwanisi kutambira kuti handichadana ndataura handichadana naye tanditoesinagari tese negupura ndakamupa kukoti kamiri zvedu kuti zvipesi asi inini handichada zvinhu zviri pafizikali spirituali handichada Munzinga nyama, mbuzi wakanzi. Nakabhoka. iwe baba hanzi ndipe zvinhu zvangu zvauri kupota uchidya funga ini havana kundiona kumba kwomurume asi murume wazvakaona kumba kwamusata zvinhu zvavo vangakwanise kutozvitsvaga kumurume wavo kuti pandi zvaari kumbokumisa kaizvozvo achimisira kuti kumba kweruka zvangatozvana kumurume ake kwete kwandiji ipapa handikwanisi saka uda kuramba uchisiwa kumba kwako iyo ari kuzvidaidza kupiwa mukaka wakupiwa kondedzi kana achikwanisa kuzvitora kwazvinotorwa vakakwanise kuzvitora ini handikwanise mupindure inandisi kumurambidza kutora zvinhu izvi asi ndiri kuti murume uyu ndewangu nekuti akaisa signature yekundida
nazvino anofanira kunoisa signature yekuti haachandida. Handizi mukadzi ari kubika mapoto ende handirambo zvepondo zvaari kunyembera izvi. Ndinorambirwa kuhigh court. Wazvinzwa? Ndosaka ndati tisati taenda kuhigh court, wakarara naye murume uyu wakadanana naye ndikuda kubhadharwa nekuti muchato uchiripo achiri kunzi simba rachegwature. Ubhachura akahupedza kare. Ndakanzwa uchiti ibhachura. Ubhachura hwake hwakapera musi wa 13 February 2015. Uyu murume waunoona nazvino achiri kunzi married to Lucy Mukadzi. Inini pari zvino handisisiri spinster. Spinster hwakapera musi wa 13 February 2015. Ndiri married to simba rachegwature kusvikira tanopuhwa mapepa edivorce kuhigh court. Mozoinyazoita pati. Saka pari zvino pati yamamuchita kubva musi wa 17 December 2021 kusvika nhasi panda kubata 9 mwedzi wapera uJanuary December 9 December. Pati yamamuchita iyoyo nemurume wangu nekuti he is still my husband. Wazvinzwa? Kana udine nharo usingazive chitupa ichi ndinacho panapa. Kana usati wambochiona uzive kuti ndine chitupa ichi. Ubhachera hwomurume uyu hwakapera musi wa 13 akatoisa signature nemafingerprints aya. Ini ndikaisa signature nemafingerprints aya. Uyu murume uyu akatosaina kana asina kumboudza ichi chifoto chake chaakasaina ichi. Akatosaina. Saka anofanira kunosaina futi kuhigh court nekuti takatoudzwa nzi wenyu unonoperera kuhigh court. Saka pari zvino kureva kuti achiri murume wangu changamira. Simba rashe ushu ndiye akasaina apa. Chitupa ichi chichiripo. Saka murume wangu ngandibhadhare badanane zvawo.